Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kakutanga kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa garoga subscriber. Don't forget to comment and share this video. Masquera Zimbabwe tabiga nyaya inorwadza nyaya inoserisa nyaya Mary Chiwenga uyo akabuda achitaura pamusoro situation yaari achirwadziwa nevana vake achitaura iye achiti arikurwadziwa kuti ava nenguva asati aona vana vake kwatiri kuita Mary Chiwenga ari kupomora musha. He attempted murder on the Vice President Constantino Chiwenga and ari kutaura iye achiti kubva varambani haana chaati awana taura iye achiti she wants Vice President Constantino Chiwenga kuti vasaine madivorce papers so that anowana something pazvinhu zvavakashandira mumarriage yavo. Tikati wese tangoitira kuti mungonzwa audio yatakuvigirai mamadza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi zvakataurwa naMary in an interview yakaitwa neVoice of America. Mamadza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Nyaya yekuti handisi kuona vana haisi kutombondifambira nyaya yekuti hamusi kuona vana muri kuitambira sei? Nyaya yekuti handisi kuona vana haisi kutombondifambira zvakanaka. My children, inini ndine mwana wangu akupinda grade 4 muna January. Ndakapedzisira kumuona achiri kucrash ari mugrade 0. He's 8 years old. Mumwe wacho is 10, the other one is 11. Vese vachiri vana vadiki, vese they are below 18. Saka zvinorwadza ende vana havana chekuita ne whatever zviri kuitika pakati pangu nababa vavo, nekuti inini wacho anonzi muridzi wenyaya handisi kutombozivawo kuti chii chiri kuitika pakati pangu nababa vacho, so it's painful. Chamunofunga kuti chingaitwa nemasangano anorwira kodzero dzemadzimai pamwe nevana ndezvipi? Dai vanga vaine chavaikwanisa kuita, if they existed they would have helped, but they did not. They are just on the sidelines. Vamwe vanenge vachitozvifarirawo because madzimai matambudziko edu ndeyekuti tinoitirana godo, we don't support each other. Saka zvinonetsa unenge uine vanhu vanokusapota vanenge varipo. They might not have big names or whatever, but at the end of the day akabuda kumusi weMonday ku the magistrate court apo akabuda ari mustate Inzwisa Tsitsi state yairwadza, airatidza kuti she's not feeling well. Makumbo ake nemaoko ainge akaamputetwa muZimbabwe. Mubaiwa uyo ari kunzi ari kupemberwa mhosva yekutraya kuuraya Vice President Constantino Chiwenga, anzi aka-unplugga his life support system apo pavanga ari kuSouth Africa. So mahearings akaitwa munguva yakapfuura. Dr. John Mangwiro, former deputy health minister, vakabuda vachitestify kuti Chiwenga's condition yaiwesenwa paanga ari muchipatara. Every time Mary Mubaiwa paaipinda murumu make aclaima kuti she had control yekumanager anyone angane access to him, and Mary aisvika even pakuramba kupa Vice President Constantino Chiwenga treatment muZimbabwe. At one point Mubaiwa uyo ari kurwara nechirwere lymphedema for over 4 years. Kutaura kwatiri kuita gumbo rake rekuri left pamwe chete neruoko rwake rwekuright zvakaamputetwa nekuda kwechirwere ichochi. Health yake iri kunzi toramba ichikontinya kudeteriorata muZimbabwe, and she has been hospitalized very frequent, and dzimwe dzenguva kufunga takaona akauya kucourt ari pastretcher in an ambulance. Then on Monday she was wheeled into the courtroom. Lawyer wake Beatrice Mteta akabuda achichema nemadelays ari kuitwa proceedings hearing yake Mary Mubaiwa, chinzi
zvinomira mushe. This is unjust. Kumuvwa kwaari kuitwa neoath yake zvinomira mushe mune Zimbabwe, and especially given the visible signs ekurwara kwaMary Mubaiwa mune Zimbabwe. Tisingazive kuti munoona sei nyaya iyi yakabuditswa neDepindula News vachitaura ivo vachiti Mary Mubaiwa, the ex-wife of Vice President Constantino Chiwenga, is filed for a permanent stay of prosecution in the case where she faces attempted murder charges. The application was submitted on Monday before Harare Magistrate Feresi Chakanyuka. Mubaiwa is accused of attempting to kill Chiwenga by allegedly unplugging his life support system at a South African hospital. In previous hearings, Dr. John Mangwiro, a former deputy minister, testified that Chiwenga's condition worsened whenever Mubaiwa entered his room, claiming she had such control that she could manage who had access to him and even refused medical treatment for him at one point. Mubaiwa, who has been battling lymphedema for over 4 years, has already lost a right hand and left leg due to the illness. Her health has continued to deteriorate and she has been hospitalized frequently. She has had to be brought to court on a stretcher and in an ambulance in the past, and on Monday she was wheeled into the courtroom. A lawyer, Beatrice Mtetwa, argued that the excess delay in the criminal proceedings and Mubaiwa's deteriorating health made it unjust to continue the prosecution. Mtetwa further criticized the justice system, calling it callous, inhuman, and lacking empathy, especially given the visible signs of Mubaiwa's severe illness. Mtetwa added that it would be impossible for Mubaiwa to effectively instruct a legal team, suggesting that staying the prosecution would be in the interest of justice. Similar request had also been made at the High Court, said Mtetwa. Applicant cannot fully enjoy the right to a fair hearing, which I am advised includes the right to be physically and mentally capable to follow the full proceedings, the capacity to give instructions to one's legal representative through the proceedings, and if put on a defense, the right to cogently testify on the issues raised in evidence and to generally give a version of events. I am able to say that the applicant is currently unable to fully exercise all those rights due to all the issues I have raised above. In particular, I point out that with regards to the money laundering case, the state papers were provided to the defense when the applicant was already on heavy medication. He had already lost a limb and was trying to avert the loss of a leg. Consequently, she has been unable to give instructions on documents supplied by the state in November 2023, with the result that her legal team only has general instructions from the period of her arrest, when no document had been provided, save for the general allegations given on remand. Lancelot Matsokoti, representing the state, stated that they would abide by the High Court's ruling regarding a similar application made by Mubaiwa. Magistrate Feresi Chakanyuka is scheduled to deliver a ruling on the request on November 2022. Ndonya yakabuditswa na Mary Mubaiwa na lawyer wa Mary Mubaiwa mure Zimbabwe Beatrice Mtetwa chara chiti kutongwa kuitwa Mary akusifet ngaziwe kuti munoona sei nyaya iyi tudze zvamufunga mu comment section pare zvinoda tongokuratidzai a video Mary Mubaiwa achienda ku hospital iratidza kuti ruoko negumbo rake zvakabviswa. Muhammad zvamufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section.